Pachapisa, yeah, Pachapisa, Pachapisa, Pachapisa. What's the scene? Era manchapra masini futhi. You can start. Chiti yangu ye. Bla Moze. Marriage emergency. Ngazi. This look am there. 5 kids je. Kuna kumana unazunguna zimine hapa chini. Izapita kuvala hizi. Unaenda aiwa Loki. Sema ndiko. Awase. Mwabuda ringo mshukuru. Maudaro vitu boy. Msadaro. Ruchaba guys. Ruchaba. Badana ti Moze pepe makapona nebaburi tsunu kaga. Dayo bamba kashata. Ndiri dzokorodze futi zai. Andipeka na munhu base baba. Ngoma mama budaro ro msadaro. Apana ndo tani mwana skatini uzoshida. Unyipa. Nanga tendo zvibage unyipa. Zvakavarwa unyipa. Ungaona kabata ti. Aspiri. Ama. Ndago mari yako. Baugairo. Ama. Baugairo peace. About maybe my Wednesday ka plus ninga ro around. Tona kupita. Daru. Yeah, about a Wednesday no pay. Watojamuka vakaoma. Right. Hadima mwanangu. We must thank God. Daya siri mwari. Izvezvi dai uri mujeri. Moms. Vangoita mix up chete kutsvaga andana mucho ndakamboita ini. Vangoita mix up address, vaisa kutsvaga inini. Okay. Asi zvandinoda kukuyambira mwanangu. You must focus on God. Pray. Baba vako zvekuipa izvi havatombosvide. Asi ini ndinokumiririra. Sure. You must sing kuchurch. Handikuzinzwa mama. Ndaipi Breezy. Ezirijo. Izvi kaizvi zvemastiti ndozvandandichireva kaizvi kutanga mangwana takupinda pamafastings 5 days. Yeah, moms. 5 days. Moms. Angondimorisawo. Rijoja, andoshanduta kutenda sei. Nizoweva yakwada kundiponesa. Ukuziyayo endobheka dzimwe izvozvo. Ndikuziziva kandi kuziziya izvo. Usachi. Anonapa ndenda mawezi. Ndokutengera ndodzoka nayo time mwiza. Manje ukangondinyapera ndofanira mudhara wayo ndomudza chokwadi. Usazitye kana. Pani ziri wapeka wakapedza kunzwa. Akwera kupedza baba. Depasina iwe ndashoti zvinyazopera sei. Iyo yakati mawanika. Uchinyanyawo kutatekiteki netwana pediki. Baba kaipa. But ndadzidza lesson manje. I hope so. Pakaipa ndinobaya mawezi. Akapundowana kombi chitacoin apa. Kuza pakaipa ko ino aonana kukana zigirira. Va. Andu akacoin ngachange ka ndozobatanidzwa netumanda iti futu. Change. Pakaipa borat. Hey, bye-bye. Yo, amana madi. Breezy. Thanks. Breezy. Confix music. Datawa bakutoda ikuni mdaya. Abo madare the boys. See. Matoma confix ka boys. Moko khoroba manzi. Komozi. Andika kusudi wanajadwa na blood tito. Nanadomira wewe. Isa. But where my get something. Ye foot. Ndati pamwanda ayo ko miss ko. Miro chikune safurike. Handikuzwizisa boys muti chike. Mwana kwesikathini ngowe akanokukushaka kwamina. Ndati mune mchipasirana kavana mchiti jamba mdira pamchiro wa 5 aside. 5 aside muti chike boys. Iyo ndati mwana wamakasungirwa akanorara kachitinwa.
Daincha kwa metro. Wewe ande studio. Anokwaza ne BP. But unono kuchita Yana hiyo isiri hiyo. unaona zvaanenge akuita kai Afana nedzunga. Afana this time katika sharo majunda kutokea. Ati mbona ndinamuona ndona ngapa ni S3 S2 boys wakati mbili ngeli yako weka. Tabani kwa ndani funga. E6 S1 ni raba S1 Tunuka. noka Kwa funza wera. ayo amsio ndatunuke Ana mutani makumbu. Don't look at me like that. Benga bro Benga Mocha. Moana come in Mr. Producer Boy Loki Producer how's it bro cheers madi abo mena muda se ataka kula chiribo azikupera anzigoteta senas my name is Breezy ndopusha ngoma zotodaro big time satambazo zoregoda Trabalha aí. Tinha mesmo fama em comando. Team management okay kuno kuri kwazinoperera producer wanje ari kupa setup munaona munakamira pakona ndopanga akamira anga ari pafone call akuna ngariyo Antu. yeah together tomorrow alright beautiful boy inzwa bro itell iwe angari mahwani ndati iwe ndira kupona shamwani but mwane aita kupedza zvoipapo ndakaona hora ndati ndikutokudza zve apa pakashata Metro Pachapisa, yeah, Pachapisa.